Makadi vadiwa vatereri pachipamwe ndinokuchingamidzai zvekare mune chimwe chirongwa chema secrets nema confessions. Zvisinei regai ndipinde muma confessions edu andauya nawo in this episode. Hi Auntie Mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbura kuti muvige. Tete inini ndiri murume ane makore 38 ekuberekwa. Ndakaroora ndine mudzimai wangu iye ane makore 32 ekuberekwa. Tiri vanhuwo vekuti life yedu ndiye kungojuma hatina chatiinacho. Saka nekudawo kwekutambura tine pamwe paprazi patainge tichishanda, but prazi riya rakazosvika pakuvharwa. Saka kwekuenda chaiko tainge takutotambudzika tisisina. Saka muarea imomo matainge tichishanda imomo takazongotsvagawo mabasa kusvikira tazonzwawo basa pane mumwe musha. But pamusha uyu painge pachidiwa munhu anenge achichengeta achigarapo. Saka vanhu vepamusha paya vakangoti isisu tainge tichida munhurume chete, but inini ndakataura navo ndikavaudza kuti ndiri munhu ane mhuri. Saka kuti inini ndigare ndichisiya mudzimai zvaisaita because mudzimai wangu anga asina kwekuenda. Vanhu vaya vakabva vanzwisisa ndokubva vati okay, it's fine, no problem, munogona kugara nemudzimai wenyu, but isisu munhu watichange tichitambirisa ndimi chete. Apa vakabva vati mari yavanonditambirisa imari iyo inokwana iyo kuita $80. Semunhu ainge asinawo choice kana sarudzo, ndakatarisa mari iyoyo ndakaona iri mari yanga yakawanda. Ndakabva ndagara pamba paya nemhuri yangu ndichichengetana nemhuri yangu. Varidzi vepamba apa vainge vakatipawo ndima yekuti nguva yekurima iya tinokwanisa hedu kuti tinge tichirima tichitengesa zviyo zvedu. Uyezve vaiti kana muine mari yenyu mukanzwa kuti muri kuda kutenga huku kana mbudzi tinokubvumidzai. Ndakabva ndati it's okay, no problem. Inini nemudzimai wangu tiri hard workers asingaiti. Takabva tatongoudzana nemudzimai wangu kuti mudzimai, nyaya yatova pano ndiye kutoti isisu ngatichirega kutarisira pay sterek but totoshanda, especially mumunda. Kana kuri kuti mvura inenge yanaya tokohwa pari nani tokwanisa kuti tinge tichitengesa. Takararama life ichifamba tichirima nemudzimai wangu kusvikira tete gore rino. Varidzi vepamusha apa pavakazouya vachiti ivo vainge vachida kuvakira makuva epamba pavo. Pamba apa panga pane makuva 4 anga aripo. Hapana anga achiziva kuti makuva awa ndeanani. Sevanhu vakasvika musha mevanhu takaona kuti hatingabvunzi because zvainge zvisinei nesu. Vanhu ava vakauya ndokubva vaita function yavo, ndokubva vavakira makuva avo, ndokubva vapedza. Vakati vapedza kuvakira makuva, vasati vasimuka kudzokera kuguta kwavo kwavanogara, vakatideedza ndokubva vatiti uyai pano, ndokubva vagara meeting nesu. Vakatitenda nekuchengeta musha wavo nezvipfuwo zvavo kwatiri kuita. They didn't complain about anything. So pameeting iya vakabva vataura nesu ndokubva vatiti I think munoona kuti kuuya kwataita tauya ndokubva tasvikovakira makuva. Mega mangoona kuti makuva awa akashongeka, makuva akanaka zvisingaiti. Chikumbiro chedu chatakunge tichikumbira, takukumbira kuti imimi sevanhu vari pamba everyday makuseni muchimuka munofanirwa kuti musati matsvaira mumba o kuita anything moenda pamakuva munosvika motsvaira. Since makuva awa aine matombstone egranite, then mobva matora zvikorobho mokorobha moklina momeka sure kuti pamakuva pakachena. Inini zvinhu zvakandibata ndikavabvunza kuti tinogoklina makuva enyu sei because varerepo hativazivi uyezve hatina ukama navo. But vakangoti kana musingazvikwanisi kureva kuti maakufanira kuti munge muchibva pano, but zvaizvezvi muchitsvaga kwekuenda kureva kuti mufanirwa kuti munge muchiita izvozvo. Vakangoti vachisimuka vachipinda mumota dzavo vachienda tete. Inini nemudzimai wangu takabva tatanga kusara tichinzwa musoro usingaiti. Taitemwa nemusoro zvekuti takasvika papoint yekutanga kubuda mututu.
takabuda mututu mausiku iwawo zvekuti takamuka takazadza 10 liters neropa. Takaenda kuchipatara tichifungidzira kuti pamwe kuda tichawana rubatsiro, but chakabuda kuchipatara ikoko hapana tete. Ndokudzoka kumba ndokubva tamboti pamwe kuda zvine chivanhu mukati, regai tifambe. Takafamba hapana kana chakabuda, ende uyezve hapana chakabatwa. Takambopiwa minzwa yenungu tichinzi tifukire, tikaudzwa maremedies ekuita. We tried everything, hapana kana chakashanda zvamuchose. Takazoti mushure meizvozvo, sevanhu vainge varwara, vanhu ava vachingobva pamba, hatina kukwanisa kuti tinge tichisara tichienda kumakuva kunomaklina sekutaura kwavainge vaita. Saka ini ndakazoti kumudzimai wangu, since iwewe uchiziva kuti inini newe hatina kwekuti tinge tichienda, ngatingoita zvatakaudzwa nevanhu ava, tinde tinoklina makuva acho kotinobvei. Takabva tamuka ndokuenda kumakuva kuya tichiti tinoklina. Tete takaona kuti pamakuva ose ari 4 pamusoro peTombstone rimwe nerimwe painge paine nyoka hombe, nyoka dziya dzachembera, dzanzwa nekubvunura, mazinyoka mazikuru ekuti anenge akamonerera mutumbi wawo pamusoro pechiTombstone chiya, right round kune musoro kuya, akazvimonerera ikoko, akarelaxa, akavata ari ipapo. Apa nyoka idzi dzainge dzine meno akareba ekuti anenge akabudira kunze ari very very sharp. Ende nyoka idzi tega takatongoona kuti nyoka idzi hadzisi normal. Takabva tafonera vanhu vaya ndokuvaudza zvatainge tasangana nazvo. Vakabva vangoti imimi musazvinetsa nezvinhu zvakawanda, ingopfuga mai muti pamusoroi. Mukati pamusoroi mobva mati tiri kukumbirawo kuti tinge tichikutsvairirai dzimba dzenyu, muchaona zvese zvinoita right. Takabva taita saizvozvo tete, ndokubva tatoklina makuva aya. Time yatakangoti pamusoroi nyoka dziya hakuna akaona kuti dzainda nepi, pakabva pasara pasina kana chinhu zvamuchose. Ndokubva taklina, ndokutsvaira, ndokupedza, ndokudzokera kumba. Nemudzimai wangu takazoti tarara, takabva tadiscussa nyaya iyi, ndichimubvunza kuti iwewo unozvionawo sei. Mudzimai wangu akati nauya tova pano, isisu tava kutoshandisiwa, tatova zvikwambo zvepano. Out of nowhere takangonzwa inzwi rairatidza kuti inzwi remunhukadzi, but ari muchembere wechikuru achiti, heya mava kushandisiwa, ndizvo zvamafunga nhai, kokugara kwamakaita pano, ko mari yamuri kudya muri kuti iri kubva kupi? Kubva ipapo ini nemudzimai wangu tanga kusangana nematambudziko, especially panyaya dzebonde. Inini ndanga ndisingachaperformi zvakanaka muimba yemukati, ndaingoti kungonorara kuita kunge ndakotsira tete. Ndaibva ndarota ndichirara nemunhu wechikuru akachembera. Mudzimai wanguwo, she was saying kuti iye anorota achirara nemudhara mukuru waasingazivi. Zvinhu izvi zvakaramba zvichiitika. We tried kufamba kwese kwese tichitsvaga help, kana iri semari, zviyo zvatainge takarima, takadyirwa zviyo tete, mari yese nezviyo zvese zvakapera, tichingobhadhara vanhu vanobatsira, asi chakabuda hapana. Takazoti one day takarara, ini ndakabva ndarara tete, ndokubva ndarota ndichiita bonde nemuchembere. Mangwana acho makuseni ndakabva ndamuka ndiri pamusoro peguva. Guva iri rainge rakanyorwa zita remunhu wechidzimai. Ndakamuka ndiri kumakuva kuya nditori negumbeze, but chakandishamisa pamusoro peguva riya painge pakazara mbeu yechirume. Ndakamuka tete ndichinyara ndiri musvo ndichisvabaira kufamba kubva kumakuva kudzokera mumba, kuwana kuti mukadzi ainge akatorara ari flat achiridza ngonono ari ega. Ndakamumutsa ndikamubvunza kuti kondabuda munguvai muno. Mudzimai wangu akati inini handitombozivi because ndanga ndakarara. Ko muri kubvepi? Ndipo pandakamuudza kuti ndamuka ndiri kubva kumakuva.
Then zvakabva zvati the following morning mudzimai wangu ndiye akazonomukawo ari pamusoro peguva remunhurume. Zvinhu izvi zvakatanga kutichinjanisa tete kuti inini ndikamuka ndiri kumakuva nhasi, mangwana mudzimai wangu ndiye anomuka ari kumakuva. The situation became tough zvekuti kana nanhasi chero tikada kuti tibve pamba ipapo tinoita setakasungirirwa tete. Everything mulife medu chataronga we need to consult those people tisati taita anything. Takamborongedza mabhegi tichiti tiri kuda kubva pamba ipapo. All of a sudden tete mari yatainge tinayo takaunganidza tichiti ndiyo yatichashandisa pakukwira bhazi yakangonyangarika mari kuti mari kuishaya zvamuchose. Mari iya takazoiwana after 2 months ingori pane imwe nzvimbo yanga iri simple kudai. Tete ini ndatambudzika nekushandiswa nevanhu vandisingazivi, vandisina rudzi navo, handizivi kuti ndoita sei. Neage yangu iyoyi ndiri kungorarama upenyu hwekutsvairisiwa makuva. Vanhu vaya vanogona kuuya once or twice in a year kumba kwavo, ende kubva zvatakagarapo ndizvo zvavainge vachingoita. But kubva zvatatanga kurwara tichisangana nemaproblems awa mushure mekunge vabva kuvakira makuva, havana kana kumbogara vatsika tsoka yavo pamba pavo zvekare. Tete ndo yanga iri problem yangu kana kuti confession yangu. Muzondiudzawo kana muchinge maposta, ndichateverera mucomment section. Vadiwa vatereri ndo yanga iri confession ya Heidi. Zvisinei, you can let us know what you think in the comment section. But inini I think kuti sometimes chero ukatambudzika zvinengei pane zvimwe zvezvinhu zvausingafaniri kuti unge uchitendera, kana kuti pane zvimwe zvinhu zvekuti munhu kutambura hakukutadzisi kuseta maboundaries in your life. I think maifanira dema makangoudza vanhu ava kuti isusu we can't, then ivo vakati bvai motongobva muchitongoita plan. I think kumashure kwamakabva kune hama, it was better kuti muende kuhama dzenyu chero dzaizokudadirai but musina kutorana neminyama yamakazotorana nayo iyi. Izvezvi atova matambudziko, mava kutoshandisiwa sezvikwambo, makumuka muri pamusoro pemakuva evanhu vamusiri kuziva, zvakaoma. Zvisinei vadiwa vatereri, tell us what you think in the comment section. Ma1, let us move over to our next confession. Hi tete mamo, please post for me. Chitupa changu nyango mkasaviga hazvina basa. Tete ndakanzwawo murume akaisa confession yake pamnhau yemombe dzaaitaura. Tete ini ndine nyaya yakada kufanana neiyoyo, inova nyaya iri kundipa matambudziko kusvikira muzuva ranhasi. Ndiri murume ane makore 34 ekuberekwa. Zvakaitika kwandiri ndezvekudai. Tete inini ndaitsvaga mombe, ndichida mombe yekuti ndinge ndichitenga. Saka muvillage medu ndiri munhu wekuti ndandisinganyanyi kugara mustereki, ndainge ndichigara kuguta. Saka ndakangoshambadza zviya zvekuti ndiri kutsvagawo mombe ndokubva ndadzokera kudhorobha. Saka ndine vanhu vandakasiyira manumbers angu kuti kana vachinge vanzwa munhu anotengesa mombe vozondiudza. Ndakabva ndazofonerwa nevamwe vachiti vainge vane mombe yavo yavari kuda kutengesa. Ainge ari muchinda akaita wechidiki, but muchinda aitozvishandira mishando yake yemaoko achiita zvechikorokoza, uyezve munhu anga aine tunhu twake tuupfumi twake twainge ainatwo. Akabva ati ndiri kutengesa mombe kana uchida. Ndakabva ndati imombe rudzii, ndokubva tataurirana, ndokubva tawirirana. Ndakazoti pandakadzoka ndakauya ndokuona mombe zveshuwa ndokuifarira, ende chandakafarira ndechekuti mombe iyi yainge iri hadzi. Saka ndaiziva kuti kutenga kwandinenge ndaita mombe iyi kureva kuti mombe dzichaberekana dzigowanda. Ndakatenga mombe iya ndokumuverengera mari, ndokubva ndamupa mari yake yose, ndokubva andipa mombe. Mombe ndakaitina ndokubva yauya, ndokubva yagara mudanga.
Soon after ndatenga mombe iyi ndakatanga kusangana nemaproblems. Zvinhu zvangu zvakatanga kuoma muupenyu. Handina kuzombogara ndakwanisa kubata mari inokwanisa kutenga mombe zvekare. Ndakatanga kutambudzika zvandainge ndisinganzwisisi kuti chinyi chainge chichiitika mukati meupenyu hwangu. Zvisinei ndakazoti 3 months after ndatanga kutambudzika uku ndakabva ndatanga kurota vamwe gogo vemuraini. In fact ndingangoti amai vemukomana uya vachinditatanidza zvisingaite, but ndaiti inini ndiri kumberi ndichimhanya. Kumashure kwangu kunenge kuchitevera mombe, then kumashure kwemombe kunenge kuina gogo vaya vanenge variko. Vaindimhanyisa gogo vaya tete, but vaizoti kana vandibata ndaiwana kuti mumaoko avo vanenge vakabata nyanga. Ndakatsvaga kuti hope idzi dzainge dzichirevei, but ndakashaya zvamuchose. Kungoisa mutumbi wangu pasi nyangwe ari masikati chaiwo, ndaingorota hope dzakangofanana. Ndipo pandakazosvika pakufamba ndichiti ndinge ndichibvunza kuti ko hope dzandiri kusangana nadzo idzi dzinorevei. Ndipo pandakaudzwa kunzi baba mune chipfuwo chamakatengeserwa chinova icho imombe, but chipfuwo ichi ndaona munhu akakutengeserai chipfuwo ichi akaita zvekutora mombe iyi zvisiri pamutemo. Mombe iyi haisi yake, imombe yaamai vake, mombe inova mombe yavakapiwa iri mombe yeumai. That's why muri kutevererwa nemweya waamai ava chero vakafa. Tete ndakarohwa nehana, mazvinzwa. Ndakadzokera kumba ndokubva ndanogara ndokuudzawo vamwe zvandaifunga nhau yainge iripo. Ndakabva ndanotaura nemufesi uya pandainge ndakasununguka ndokubva ndamutsanangurira, but mufesi uya akatojamuka nguva refu akati mombe mogona kudzosa, but inini mari yekuti ndinge ndichikupai handitomborina zvamuchose. Time iyoyo ndakapusa antimamoyo, ndakadzokera kumba ndokunogara. Chisipi hanzvadzi yangu akabva atanga kubudirwa. Achibudirwa tete akabudirwa nemunhu wechidzimai anova wechikuru, vanova gogo vaya vachitaura kuti ivo vari kuda mombe yavo yeumai inova mombe iri mudanga rekumba kwangu. Tete ndakavhunduka, mazvinzwa, but vakataura kuti mombe iyoyo haichadzoki iri ibodzi. Vakuda mombe idzi kuti dzidzoke dziri 10 dzinge dzichiberekana. Tete I was shocked kuti zvichiri zvekuri pamombe here kana kuti yatova ngozi. Saka ini ndakangoti I just told myself kuti ndinge ndichimisa mutauro beta ndindise mombe yacho ichiri 1 kana kwakutaurwa zvekuberekana kwemombe dzinosvika 10. Ndakatina mombe iya ndokunoidzosera, but hapana chakachinja. Handina kuwana rugare mulife mangu, hazvina kuzongogumira mukurota chete. Ndandoti even masikati ndiri kubasa ndaingoona mombe ichimanya ichiuya ichinditatanidza. Ndiri pakati pevanhu kudai ndinongovhura speed kutanga kumanya zvisinganzwisisiki. Ndinenge ndichiona imwe mombe inenge ichiuya kwandiri iri chawiriri, but chinondinetsa vanhu vanenge vari pandiri kana kuti vanhu vandinenge ndiinavo mombe iyi havaioni. Life yangu so far so good. Handizivi kuti ndapererwa nemabasa mangani nekuda kwezvinhu izvi zvandiri kusangana nazvo. Vazhinji they claim kuti ndava kupenga, ndava kutwanya njere, but ndizvo zviripo. Tete moyo wangu uri kurwadza kuti nekuda kwemombe 1 ndakufanirwa kuti ndiripe mombe dzinokwana kuita 10. Apa ndakatenga mombe iyi ndisingazivi zvamuchose. Iyo mombe yacho ndakaenda ndikanoidzosera kumusha kwayo. Vedway, please help me. Ndoshandira mombe 10 here kunge ndiri kuroora mudzimai. Apa mombe yacho ndisina kumbogara ndaishandisa ndakaidzosera. Dambudziko rakadai ringapedzwa nei besides kuti ndinge ndichiripa. Tete ndadzidza chimwe chidzidzo chandisingafi ndakakanganwa mukati meupenyu hwangu. Please let me know kana muchinge maposta kana paine vanenge vachida kana kuti vachikwanisa kuti vange vachindibatsira.
kubatsira ndichange ndakagara mucomment section. Vadiwa vateereri ndo yanga iri confession yaHeidi. Tell us what you think. Zvakaoma chaiko chaiko, zvakaoma. Zvimwe zvinhu zvatinosangana nazvo mukati mekurarama mawani chaiwo. Unongoona hako kuti you cannot negotiate nevanhu vakafa, but some of the things hazvisi fair zvamuchose, hazvitombozi fair zvamuchose. Uyezve inini I think ngozi iyi kana kuti whatsoever gogo ava vehumai vakafa vaifanira kuti vange vachinonetsa mwana wavo because ndiye akatengesa mombe yavo. Zvakaoma. Vadiwa vateereri, tell us what you think in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please don't forget to comment, like and subscribe.